Io sto cercando che Sarenta. Murume mukuru kudai isu here amana. Aiwa. Batanya maswira sei. Sorry. Ojiwe. Unaona say? Alright. Holidays off. Kulala pai. Nasi uri kulala pasi. Pa floor chaipo. Ina visa buzo. Asi wait magumbezi mbedwa wangu wakutoora ukunhuwa izvezvi. Mborarawo pa floor. Pamwe wanyanya kudzirwa wabatanya. Pa floor. Pasi chaipo. Magumbezi. Visa buzo. Ndaneta neweti wabatanya. Tanya chaichi yakapedzera kuti aweti asati agona kutaura. Iwewe murume mukuru everyday ndorandidigida muweti shuwa. Wabatanya enda uko. Zvimwe zvinowanikwa but zvakuita kazvi ndezvokundipfidzisa chazvesvo babatanya. Saka tit for tat. Magumbezi ayo unonobvisa macheya ayo. Ndambidza kugara nekurara pambedha takatenga nero. Ndinowaridze koko urare koko. Ndingazvigone zvekuti everyday. Kwete pasofa pangu wabatanya. No, comfort nhasi hapana. Comfort zone yatopera. Pasi chaipo ukatonorwa pamwe ndouti uzive kuti unomuka uchienda kutoilet. Basa baba anoda doro titonorera. Nhasi iwo pamwe ukambotonorwa because ndikuona kuti comfort chaipo kuwadzirwa ndopari kuti aweti. Saka pamwe ukatonorwa ukarara pasi ka unoziva kuti unomuka uchienda kutoilet. Ndisi kutombojoka babatanya ndiri serious. Magumbezi akwayo waridza pasi urari pasi. Washiga kuti pasi apa. Nhasi handitombodzoka mashure. Ndikendenge ndaunorara ikoko. Ndikendenge. Zvitori nani. Babatanya. Mbogara pasi kati mbotaura. Pasina imabatanya. Chichiri kunetsa naye murume wangu. Ndiudze taura neni. Doro rori kumwa iri babatanya. It's only a temporary solution. If there's something that's bugging you, taura tishare and we work things out. Pana zvandokumboita. Babatanya. Ndani ari kufanga kwa vedi tomorrow. Metanya. Ndavanora. Ndio wamwe doro. Ndazo kusira pa indiro wamwe. Good day. Gumbeza robe.
Akatoti. Ndamba wacho. Zara makumbeza wacha makusema. Sasa woma na nazo. Ndamba wacha makumbeza makusema. Ndamba wacha mazododo kana. Ngoja tofuge imali. Doro renyu kandiro ngari kudzise. Unogona kupfeka hembe dzinodziye dzakawanda nematrauzi. Ndafuga majuzi. Ndiwesera moto ndizare njidziya moto. Ni nhasi ndikurara naLili. Ndikazvinoziva bata. Good night. Ndomafuga akadaro magudera. Ndikengenge ndomafuga akadaro. Hoje foi embora. Nessa manhã eu não fui não, mas... Mas eu não vou não kama busy every day. Zvakaoma. Chipo maura. Liliwe, zvakaoma iwe ndatoshaye kuti ndodii. Baba tanyada kunyasondipfidzisa chaiko chaiko. It's been 2 weeks now achiti auti makumbezi. Madani. Saka imukuneswa neipapo. Kana murume mukuru achuza kubehave ngemwana mudiki zvaari kuita just treat him like a kid. Atopera strong yes and Mumbai. Nasanochitaura manje. Ndadi. Ndanya ndodhaka. Unaba kumbodhakwa. Yo Matema, wanongo wawa man. Uchashitaura chifu. Anochitaura kasi. Baba tani. Mukatoni. Mukaudzosera. Baba tanya. Asinochitaura. Shonga choti makumbesa murume mukuru akata sewe. Muka undidzosera. Muka. Dzosera? Kuta kunge mwana mudiki iwewe kutatanya manje. Ndinokurova. Metanyisa Dzosera mukaudzosera. Mukaudzosera. Ndiwasha makumbeze weti murume mukuru zera rako roriri. Unsonera makumbeze. Dzosera batanya. Dzosera. Metanya. Dzosera. Sorry. Dzosera batanya. Sorry. Kurumidza udzosera. Ndichazviite futi. Auchazviite futi. Buda udzosera. Metanya sorry. Buda. Sorry Metanya. Buda. Andondisonera. Buda ndio zvaunoda izvozvo. Buda udzosera. Sorry. Buda udzosera batanya. Buda udzosera. Sorry mdzima. Usanditi sorry zina basa. Sorry my. Usanditi sorry zina basa iwewe. Sorry Metanya. Mwedzi wese ndichiwacha waite murume mukuru. Andizviite futi. Sorry Metanya. Buda udzosera batanya. Sorry ka. Buda udzosera. Andisonera makumbeze. Sorry. Usanditi sorry zina basa. I'm fed up of your actions, Baba Tanya. Sorry. Daneta nekuwacha makumbeze weti. Zvitsokorodze mangwana. Sorry. Zvitsokorodze mangwana. Sorry. I will definitely kill you Baba Panapa. Udatsa nkozumba kwederewe. Sorry. Uzvitsokorodze.
iro ratorara ipapa. Tombisa mukupesa nangu risati raitira weti futi. Meno ikoko. Muri zuva redu rinopenya sauti asineya ungaone. Madanga. Anistombozochicha kaiti umwa magzen murongururwadza. Makarara muchifambiswa nevaroyi. You never know. Zvinogona kudaro. Asi zvinoitika ere zvinhu. Andichatomboziva kuti chii chakaitika nezvonda asikasiri kumba. Ana baba atanya. Chimwemwe muchiziva imi. Ndepapa kurwadza. Zanaweza mweza tonga mnakaro wakararo daro. Yeah, this feels better. Mwenye wanditaze? Kuita seko kuita seko. Wakandropa kewe? Baba atanya. Zvautara nsitombo zvetu kuzvona kuti beni. Wakundijairira manje. Wakufarisa, wakuenderera. Uzinzwa? Baba atanya. Zvimwe zvinhu unofana kumwa uchiziva ushinzwa. Kuri kupondwa papa unozoziya here kuti akuponda ndiani. Ipapa unotodzokera futi pa. Bawa, no. Ukwenda kwatete. Uda undirova unga nyoka iri musaga iwewe. Unga chibage chekupura. Ndotondiuraya kewe. Baba atanya urikuenda upi? Kwatete, ndonokutaurira. Baba atanya utori serious? Watch me. Baba atanya. Jowe. Kuzvaro utoreresa neni. Baba atanya iwe. Mira mani we. Tete. Tete. Kochiko. Tete. Matanya andirova. Andisonera mugumbeze tete bandirova nezibonzi. Rinenge pore mageziro. Akadotondiuraya ndisiye sadza. Baba atanya unyari kunyepa. Ngamtoresa gitigare pasi. Akadotondichekeresa. Ayo tete musandisiye nemunhu uyu. Nditogara pasi baba atanya. Tete amusi muziva Matanya. Shuya ugare pakunokiwe. Tete Matanya amusi kumuziva. Akatogara pasi ati naye chaiyo ndototya. Gara pasi musiko. Bamini. Baba atanya unyari kunyepa iwe. Tete kamukumona. Mukumona katete. Kochi chaitika naye baba atanya. Andirova. Akadoti ndiponda kundiuraya chaiko. Kona maitanya. Chii chaichitika naye. Ndamurova baba atanya. Wamuroverei baba atanya. Kona ake wrestling. Apedza kuona wrestling ada kuexperimenta pandiri inini. Yes. Tete baba atanya tabasa rekuti aweti magumbesi. Ndane mwedzi wese ndichiwacha magumbesi. Eweti murume mukuru ipapa. Ichokwadi naye baba atanya. Kwa uchadaire naye baba atanya. Ichokwadi baba atanya. Tete.
Ko zvakatangira papi? Akandisambwira. But izvozvo ndezvekare tete. Andirova uyu angaida kuti ondipfudza ondichekeresa uyu. Nezibonza rezo ushamusika kuti mukadzi anenge arova nesimba rekusimudza bonza rinenge pore magetsiro. Kundibhura angada kuti ondiuraya. Muti ndingararame pakadaro. Tete tonga nyaya. Ya, ndazvinzwa. Baba munini wangu nemwana yanzvadzi yangu. Munoziva here kuti pakati penyu pane munhu wechitatu? Mudzei babatanya yeyu tete. Muri kundinzwa here baba munini? Zvinzwa tete. Makufanira kuti munotora Tanya adzoke kubva kwamakamuendesa. Tanya ari kufanira kuti adzoke kuti rudo rwenyu rwuenderere mberi. Kamwe mungarangarirewo muchiona Tanya. Muri kundinzwisisa? Zvinzwa tete. Tinga. Sumgaiton. Kaskai. Batana maoko. Tete. Sumuka maitanya. Batana maoko. Batana maoko. Ah, mama musikuda kubatana maoko. Ruda kunzwa kuti kumba ikoko mugere zvakanaka. Muri kuzvinzwa? Budai. Budai munange. Budai muende kumba kwenyu. Budai. Ndikanzwa futi ndikauya ikoko. Nokupedzera iko. Hello guys, it's me, Tanya from Zviri Mudzimba. Thank you for watching. Don't forget to share and subscribe. We're now showing Zviri Mudzimba live at 8 p.m. every Monday, Wednesday and Friday. Now what are we doing? Concentrate. Malolo. Oh, my sure. They teach me malolo. Do concentrate. Mommy not disturb. Apa uchi tena mapopcorn. Koma recipe sano chinja. Alright.